morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nenyaya dzinenge dzichingoitika. Pane nyaya yakaitika nezuro paBedbridge border post nguva dzakatonopera dzakanoenda, but idzi nyaya idzi dzimwe dzacho dziri kubuditsa, dzimwe dzacho dzinenge dzisina kuitika nepadenga, asi tikataka kuti paBedbridge border post tikutaura kuti nepasango pacho tiri kubatanidzira naika kuya kunenge kuchipinda nevamwe vanhu vanenge vachirova miskilful yacho. So nyaya idzi dziri kuitika dziri kusanganisira pane vakomana vari kunosangana nemauto masoja vari kurova basa, vari kubata zvisingaite veku SA side nai pari kumhanywa but maburn outs. Ndiri kunzwa kuti 3 suspect abandon explosives and free back to Zimbabwe at Bedbridge border. 3 unidentified men were spotted by South African soldiers attempting to smuggle explosives from Zimbabwe into South Africa via the old Bait Bridge. On seeing the soldiers, the suspect dropped the bags they were carrying and fled into nearby fields, escaping back to Zimbabwe. A search of the abandoned bags revealed 90 explosives with an essential value of 82,300 rands. Ndo pa value yezvinhu zvacho zvakatiza, but pari pamutongo kuri kuti vakabatwa vakomana ivavo vaisanganiswa nemutongo unosvika up to 15 years pane mumwe zvavo. That's why vakomana vakaita zvoita simba rekuvhura mapombi kurova mabude. Situation yevanhu vakaita seivava ndo vamwe vevanhu vanokanganisira vanhu zvinhu, because honestly speaking vanhu vazhinji vanenge vachipinda munyika yeSouth Africa kutsvaga cheuviri kuti vakwanise kunge vachibatsirikana zvekutamburira chaizvo, kuti munhu ari kutoenda atoziva kuti inini ndichanorova basa rangu rechisecurity guard, inini ndichanorova basa rangu rechigarden boy, inini ndichanorova basa rangu rekuti ndinenge ndichingongwavha vachingoita zvakasiyana siyana, ndichanoshandira beat mukula mubhuwa zvakasiyana siyana, construction kukanyadhaka, zvakawanda zvinhu zvinenge zvichiraramisa vana vevhu nai nezvipaza chaizvo zvakawandisa zvinenge zvichifambirwa nevanhu, but kwete kuti pazoitwa zvinhu zvakadai izvozvo. And the bad thing manje ndechekuti vanhu vacho vanoti kana pachinge padai so nyaya idzi ndopaona dzinobudiswa pamain ngirikini, kana pakuchitreatwa vanhu panozotanga kunge vanhu vese vari into zvinhu zvakaita seizvizvi. This is very bad honestly vana vefu, but it's something chekuti chakangoitika, saka takungopfuurawo nepo tichingoonesana muri yeZimbabwe kuti zvakanga zvisina kumira mushe, kwakange kuchimhanywa maburn outs nezuro. And takutaura in terms of the photo that is showing on the screen, vanhu vakararira paBedbridge border. Nyaya imwe iri kunetsa manje ndeyekuti maqueue akawandisa paboda paya zvinhu hazvisi kufamba nenguva yazvo, so vamwe vacho vari kuzorejectwa. Unenge wasvika paya wanoita skillful yako wosvika zvonzi passport yako iwo zvakadai ndo marejects aya zvinenge zvangonorejectwa ipapo, saka unenge wasara usina option pane kungoita se kubva wangorara ipapo in case kuti vanhu munenge muchingobvunza. But this is something that happened yesterday, ndo mamiriro anga akaita zvinhu zvacho ipapo muri yeZimbabwe. And then on the other issue, nakandisenderwa mascreenshot naona akawanda vari kutaura a certain guy anoitawo zvenews izvozvizvi achitaura kuti zvoni achifumura mamwe emasystems. And the funny thing ari kutotaura zvinhu zvake anenge achitaura nechirungu, so ari kubvondora maskiri kana kuti maitikiro anoita zvinhu ekutengwa kwemazuva. Ari kutaura kuti aiwa vanhu vari padenga paya ndo vari kuita huori, kana vachida kuningirikina ngavangopa vanhu mazuva mashoma chichi this and that. That is nonsense. Munhu wese anenge mukana wekuti anotsvagawo kurarama anofanira kungoenda, kwete kuti munhu kana uchinge waona opportunity oda kuvharirawo vamwe kunze. It's not right. Mazimba vazhinji muri padhuze nekuroya mukaramba muchiita kaunhu ikako, ndinogara ndichizviona even kana vamwe even kungava kumabasa kumachinchi kunenge kuchishanda vanhu kwakasiyana siyana, kaunhu ikako kanofanira kumbosiyiwa guys, siyanai nekaunhu ikako, kuti iwo wakwanisa kuyambukawo life yako wako nonga zvakukuitira wakufila kunge ndiwe wega uri privileged kunge uchibenefita zvinhu zvenyika iyoyo uri wega. It's not good. Siya munhu wese aone mukana. The cake is big. Hazvisisa rekumba kwako munhu akatowana kuraramisa mhuri yake akuti ndakadaro, kuti zvekufumura vanhu kuti vanenge vachizodai so vachinotenga chakati, vanhu vari padenga vaya vane huori chichi, instead yekuti vanhu vakwanise kutoencourageana kuti tikuzviziva kuti paningirino paboda pari kupisa izve, so zvinhu hazvina kana kutombomera mushe kutaurana chokwadi. Asi vanhu vacho ivavo vachaenda operations dzavo dzichapera musi wa 17 January
ndo pari kupera zvinhu zvese. So you never know kuti mukana inenge yaita se inenge yakutotangawo maskillful munozoziva zvekukuita. Ini handisi kukuudzirai zvekuita mavanhu vakuru, but ndiri kukondema nyaya yevanhu vanotanga kutaura zvinhu vachida kunokanganisira vamwe vanhu. Hazvina kunaka izvozvo. Siyai vanhu vabenefite, siyai vanhu vaitewo zvavanoita. Kana munhu akanobudirira chero akaenda haasi kunosvikira kumba kwako ba, because kumba kwako wagara unonyimaka, hautoshandike newe, hautonhingirine. Ndimi type vanhu vanodzimira kana hama mafonika imimi kuti unosvika pachikamu chekutanga kubvondora kuti vanhu vari paya ngavameke sure vodedzera vanhu kuti pindai vanhu muri 5-5, pindai muri 4-4, vomeka sure kuti mapasipoti hapana mari here iri kuiswa mukati. Zvekudii izvozvo? Uchitaura nechirungu on top of that. Munoona isusu patinonhin'ina tinotaura nechimutauro chekwedu. Havambofe vakagesera kana kuda uchiteerera kuchinzwa. Simple. But tosvika pa the extent here shosho yekuti munotanga kubvondora zvinhu zvese, makutanga kuvaudzira mamwe maskillful kuti zvizodii, nekuti makachadza makaita mukana wekupuwa ma-work permits makuda kukanganisira vamwe vanhu. It's not good honestly. But anyways, muri Zimbabwe ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika, but zvakakosha kuti mungoziva type yevamwe vanhu vamunenge munawo pasi pezuva kuti kuda kuvharisira vamwe vanhu amene kuti kurwadziwa nechii nemamwe maZimbabweans. Inini inozati to be very honest ndinotofara kuti vanhu vatoenda unotsvaka ma-greener pastures than kuti munhu angoswera achita zvinodhaka. Life iri kutofamba, but munhu akauya akatsvagawo cheoviri akutoraramisawo mhuri yake, mhuri yako iwewo muzimba ikararama. Zvinoreva kuti yanguwo ininiwo muzimba ndararama. So ndinofanira kutocelebrata ndichitoona mwana wevhu achiitawo something nawanawo mukana. But anyway, it's a topic for another day. Hatingaswerere izvozvo because tine zvakawanda zvereloading zvatoda kuti tinge tichionesana. Izvi ndangoti tingopfura nepanapa tingogara ndangoiadresa nyaya iyi yega yakazvimirira. Saka ndakutoshandisa mukana zvekare kuzivisa vanhu, because ndoziva kuti mazimba vane skill yekusada kutipirana madhira anenge achiitika tuma information. But thank goodness kana ndichinge ndatobudikira inini ndinozvibvondora zvese kuti mubva matongoziva. Saka muri yeZimbabwe nyaya kutereresa, kune vanhu vari muSouth Africa imimi vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permit kana ma-start permit. Mazuva ano pane company inonzi Education Research. Torai nhamba dziri pafly idzo dziri apa idzo. Nyaya yekutora nhamba zvakanaka mutaure namukoma Owen ve-Education Research, that big company inoregistera vanhu makambani nekuvavhurira ma-FNB business account. Vakubatsirei. Chakanakira kushanda navo ndechekuti vanokuitira vari kwavari ikoko, iwewo uriwo kwauri ikokoko. Itori imwe advantage. Chakuitika nje kuti vazhinji vari kuti vakanoregister zvinhu zvavo havachakuudzei kuti vazviitirwa kupi, akutongoda kungonakirwa nemari ega. Aiwa, inzwai yakomana, kana iwe watoregisterwa yako company wane yako inhingirikini, hapasina yekuti mukore uno uda kuswera uchinzi unoda kuenda kunoti mari yako yoda kupinda maaccount wotanga wanonyengerera umwe munhu otokubhadharisa kamari wotosheyana pamari yako shoma iyoyo uchinzi chero watambira salary. No, it's not right. Iwo zvawafanira kungoita ingoregisterwawo zvako zvinoitwa namukoma Owen zvese kana in case you didn't know. Ndinoziva kuti vamwe mune muchiti uda kundobata kana kasubcontract wautanga wadedza umwe munhu asingagone nebasa racho, ndiye anonosubmita mapapers ake ekambani yake, iwo because of hauna chinhu izvozvo. No, kana une passport wakukwanisa kugara waita zvako, musasaririre. Inini ndati ndochibvondera ndiri munhu wekuti handina mangwana, handigoni kutenderera. Usasaririre vamwe vachiita mari, ndo mukana wavanga vasiri kukuudzai. But inini ndangoti ngozvitaura tese, ngatibudirirei tese. 2026 igore redu tese, iwewe neni. Ukabudirira neniwo ndabudirira. Kubudirira kwako kubudirirawo kwemumwe wako. Saka tiri kuti batai Education Research mugare maitirwe.